Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Hello mana kurse pane nyanda na nyaya iri kupisa zvamai manje nyaya nde update yapiwa neNAIZABOOM kuti Monday chakachaya garai matenga data garai maita se magadzirira pane zvavari kuda kubuda pane zvavari kuda se zvavari kuda kupakurira saka nyaya pane movie or series rinonzi chi NAIZABOOM wane movie rawaita se rawapa update kuti Monday chinenge chakachaya rinonzi chi The Python Queens epic movie. Saka pane epic movie ratiri kutasira Monday chinenge chakachaya update yapiwa neNAIZABOOM. Saka picture ne advert yacho de iyo iri kuona apa iri kuratidza kuti pakaipa mahwambi murambi. Saka tisingakanganwi kuchingamidza uchangosvika paBombshell Television, musha wema-updates, musha wezviri kupisa ma-trending stories, global trending stories. Hatinambaso kuti yetikakupe tinongoitora tobva tapa mafans echi eBombshell Television. Zviri kupisa zviri kuita se zvinonzi zvotyisa zvaizvo zvisingataurwe ndo zvatichitaura panapa zvaiyo zvine chingoitika chi munyika yeZimbabwe and globally. Thanks for watching. My name is Bombshell. Don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Thank you.